Mangwanani akanaka kwamuri mose. Kusangana kwatiri kuita muchikamu chino chekushumirwa kweevhangeri yaKristu. Today is the 23rd of August 2020. Tiri pano paWestview Baptist Church, which is situated in the city of Harare, tichishumira ukuru wamambo Jesu. Toda kutenda Ishe wedu ari kukuchengetai, ari kukunzvengesai munguva dzatiri dzakaoma, and I'm very happy nema statistics ari kubuda panguva dzino pertaining COVID-19. Patiri kunzwa kuti most of the people are recovering. We are actually seeing the hand of God. So tinotenda Mwari naizvozvo. Tikotenda zvekare Westview Baptist Church, the media team, the executive committee, the deacons, and everyone who is putting his or her hand for this work to proceed. Tinotenda Mwari wamasimba ose. Tichaverenga magwaro nhasi ndikoshumira kwenguva pfupi. Magwaro andiri kuverenga tichatora kubhuku yaMatthew. I shall read from the book of Matthew. Matthew chapter 17, verse 24 to 27. Then Matthew chapter 24, verse 32. Tichaverenga Bible rinotitendedza kuverenga both Shona and English, so that we can help everyone kuti anzwisise. Matthew chapter number 17, verse number 24 to 27. Vakati vachisvika Capernaum, vanhu vaigamuchira mutero vakauya kuna Petro vakati, mudzidzisi wenyu haaripi muripo wetemberi here? Chirungu chinoti, and when they had come to Capernaum, those who took the temple tax came to Peter and said, does not your master make payment of the temple tax? Akati, hongu. Zvino wakati achipinda mumba, Jesu akatanga kutaura kwaari achiti, unofungeiko Simon? Madzimambo enyika anotora muripo nomutero kuna vana aniko? Kuvanakomana vavo kana kuvaeni? He says, yes. And when he came into the house, Jesus said to him, what is your opinion, Simon? From whom do the kings of the earth get payment or tax? From their sons or from other people? Mushona pa verse 26. Petro akati kwavari, kuveni. Jesu akati kwaari, saka vanakomana vakasununguka. Verse 27. Asi kuti tirege kuvagumbusa, enda kugungwa, ukande chiredzo, ubate hove inotanga kubuda. Kana washamisa muromo wayo, uchawana mari, uitore, uvape iyo, ive yangu neyako. Muchirungu, verse 26. And when he said, from the other people, Jesus said to him, then are the sons free? Verse 27. But so that we may not be a cause of trouble to them, go to the sea and let down a hook and take the first fish which comes up, and in his mouth you will see a bit of money. Take that and give it to them for me and you. Let me read from the book of Matthew again, chapter number 24, verse number 32. Asi dzidzai mufananidzo muonde, kana davi rawo rava nyoro
mashizha achitunga, munoziva kuti munakamwe wava pedo muchirungu. Now take an example from the fig tree. When her branch has become soft and puts out its leaves, you are certain that the summer is near. May the Lord bless the reading of his word. Mwari varopafadze kuverengwa kweshoko ravo muzita raJesu. Hallelujah. Now, ndiri kuda kubata nyaya inoshamisa yatapiwa mwaka uno na Jehovha. Nyaya yekushumira kana kuti kushumirwa kunoitwa Mwari nemamiriro ekunze. Yatapa theme inoti when the nature serves Christ. When the nature serves Christ. Topic yatiri kufamba nayo nhasi. The title of our message inoti learn a lesson from the fig tree. If you read from the book of Matthew, chapter number 24, verse number 32, inotaura nyaya yekuti dzidzai pamuonde. Kana davi rawo rave nyoro, mashizha otunga, zivai kuti zhizha rave pedyo. This version yatashandisa inoti zivai kuti munakamwe wave pedyo. Now, if you look closely at this verse, it is very simple for us to be diverted to the issue of the end of age. Nguva yokukwana kwe mwaka, nguva yokuuya kwa Kristu. As in us, we are a bit different from that perspective. Atisi kubata nyaya yekudzoka kwa Kristu. Tiri kubata nyaya ye obedience ine nature. Kugamuchira kwakaita nature kuti Mwari vanofanira kunamatwa. Pane mutauro wechirungu unoti if God does not fix the situation, if God does not fix the situation, he is using that situation to fix you. Kana Mwari vasingagadzirise chimiro che situation yako, Mwari vari kushandisa situation iyoyo kuti vagadzirise chimiro chako. Now, munonzwisisa here hama kuti nature yakashumira Jehovha, nature inoshumira Jehovha, uyezve iri kushumira Jehovha kudarika munhu. Ndanga ndichinamata Mwari vachindibatsira ndichiratidzwa inini kuti Mwari havana nhamo nevanhu, asi vanhu ndivo vane nhamo naMwari. Ndoda kuti panapa ndifambe nekukurumidza ndimbokutaridzai mamwe mascenarios nature payakashumira Mwari, Mwari vakafadzwa nazvo kunyangwe munhu asina kushumira Mwari. Do you still remember one other time Jesu vanotuka muonde? Muonde ndokubva wanzwisisa kuti ndatukwa nemuchinda worugare, andituka mukuru, ndokubva waoma. Pamwe muonde uyu wakatoronzwa vanhu vachitaura manzwi asina kururama, but hauna kuoma. But when Jesus cursed the fig tree, it withers. Do you still know dongi panyaya yaBalamu parakaona mutumwa rakagwadama rikati aiwa, vamwe vese ndingaita zvandingaita, but ari mberi kwangu muchinda worugare? Munonzwisisa here mambo Jesu vachipinda muJerusarema, vanhu vachifara vachiti auya muchinda worugare, vachiwadza mashizha pasi. VaFarisi vakada kuvanyaradza, Jesu anopindura oti kana mukavanyaradza matombo aripo anogona kushumira. Kureva kuti munhu ngaaite zvoumwari achiziva kuti there is a substitute. Kana munhu asina kuita zvaanofanira kuita, denga rinogona kutuma nature kuti iite izvozvo. Do you still know the tombstone that respected Jesus
rakakunguruka rikasuduruka. Jesu achibuda mariri, dombo rikati ndinaniko pane zvaakuda kuitika izvi. Do you still remember the fire when Shadrach, Meshach and Abednego was in it? Moto ukarasa nature yokupisa kwawo, nokuti zvakanga mauri, zvakanga zviri zvoumwari. You are still remembering the lions when Daniel was in the pit of lions. Chii chakaitika? Shumba dzakatadza kumudya nokuti Mwari vakanga vari mazviri. Unonzwisisa nyaya yekufamba kwaJesu pamusoro pemvura. Jesu wakafamba pamusoro pemvura, mvura ikatrasa nature yezvatinoziva kuti wafamba pamusoro payo anonyura, nokuti mvura pachezvayo yaishumira Jehovha. You still know Joshua achimisa zuva, nokuti Mwari vakanga vari mazviri, zuva rakabvuma kumira. Vazhinji tinonzwisisa matatya achiobeya komandi yaMwari. Moses ari kuEgypt achienda kuna Farao. Saka Mwari havana nhamo yezvekushandisa when it comes to his work. Ndokusaka tataura kuti theme yedu iri kuti when nature saves Christ, humanity must take note. Kana nature ichishumira Mwari, iwe munhu unofanira kuvhunduka. Usati ini ndikasashumira Mwari, Mwari havashumirwe. Mwari vanogona kushumirwa nemhepo, Mwari vanogona kushumirwa nemiti, Mwari vanogona kushumirwa nemvura, Mwari vanogona kuenjoya praise inoitwa nemaruva, nematombo, nemadhaka, munhu pasina. Saka Mwari haana nhamo nevanhu. Ndovane nhamo. Going back to this chapter 17, from verse 24 to verse 27. Kunyatsotarisa panapa, Bhaibheri rinotaura kuti vadzidzi pavakasvika muguta reKapenaumu, vachipinda muguta reKapenaumu, vakandogamuchirwa nematax collectors. Matax collectors vakanzwisisa madisciples. Havana kuvabvunza kuti imi munobhadhara tax here kana kuti hamubhadhari. Matax collectors vakaratidza kuti nyaya yavo haisi centered on the disciples, but the issue was centered on Jesus. They said, mambo wenyu vanoripa mutero here? Peter ndokupindura achiti havaripe. Ukaverenga Bhaibheri shoko raMwari, vateresa havana kukakavadzana naPeter. Vakamubvunza, Peter akapindura. Peter ose munhu akanga ari kufamba naJesu, ari muadmin yaKristu. Peter akadzokera kuna Jesu ndokubva aedza kuvanza zvaabvunzwa nevateresi. But Jesu panapa vanoti vatarisa Peter, vanotanga kureisa topic yabvunzwa kuseri vasipo. Jesu vanoshandisa diplomacy dzamweya mutsvene. Havasi kuti Peter wabvunzwei panze, vanobvunzawo Peter zvaabvunzwa. Vanoti Peter, varanda vakafanira kutora mutero kuna mambo wavo, kuna tenzi wavo here kana kuti kuvanakomana venyika iyi? Peter anoti havana kufanira kuita izvozvo. Jesu anoti kuna Peter, wagona kupindura, but for the sake yekuti hatisi kuda kuita debate nevanhu ava, Peter, ndoda kuti uende kuGalilee, unokanda chiredzo chako mumvura, hove yauchatanga kubata ushamise muromo wayo. Ndoda kuti panapa mundibate zvakanaka, ndibatei zvakanaka. Hove yauchatanga kubata, shamisa muromo wayo. Tora macoins maviri ari mumuromo mayo, uye ubhadhare mari yangu neyako. Saka apa ndipo toda kufamba zvedu zvakanaka kuti tinzwisise kwatiri kuenda. Ministry kana kuti basa ramambo Jesu rave pariski. Vateresi vakomba Jesu
nevadzidzi. Anything can happen, be it criticism, be it a battle or whatever. Pane zvichaitika zvinogona kukanganisa upenyu hwamambo Jesu kana Mwari vasina kupindira. But now listen, kune fish iri kugungwa inogona kusacrifice ministry yamambo Jesu. Andizikana uri kundibata zvakanaka. When Jesus said this to Peter, enda kugungwa, kune fish yaiona basa ndokubva yariska kumedza macoins. Macoins anomedzwa nefish anogona kukanganisa upenyu hwefish. Na iyo fish painotora chirauro inogona kuriska upenyu hwayo. But nekuda kwokuti Jesu vari kuda kushandisa nature, dzimwe dzenguva pashaya munhu asacrifice kubhadharira mambo Jesu kuti ministry iende mberi, Jesu vari kushandisa nature panapa. Fish iri kubva yamedza macoins. Fish yamedza macoins, yadya macoins. Regai timboshandisa panapa, regai timboshandisa narration yakanyatsonaka. Hatidi kuti fish yakamedza macoins, nokuti Jesu ari kuti kana waibata shamisa muromo wayo, which means fish yakaenda kunotora macoins ndokuachengeta mumuromo mayo. Yamachengeta mumuromo wayo ndokubva yamirira Peter. Chaitwa nefish ndechekuti yairwisa kuti ministry gospel rifambe zvakanaka without interruption. So kana nature ichigona kurwisira kufamba kwegospel without any disturbances, what more about a human being? Nefavor yakaitwa naMwari kumunhu. Ukaverenga bhuku raGenesis unonyatsoona zvatakaitirwa naJehovha, dominion yatakapiwa naMwari, zvimwe zvese zvipuka zvakasikwa nenzwi. But when it comes to humanity, Mwari vakashandisa umhizha hwavo, vakashandisa maoko avo, but zvakadaro munhu haade kunamata Mwari. Peter anotaenda kuGalilee, anosvikobata fish. Abata fish anoishamisa. Peter ashamisa fish, anotora macoins, which I believe up to now kuti that fish haina kurasikirwa neupenyu hwayo. Nokuti mandate yekunobata fish yakanga isiri yekudya. Jesu haana kuti enda unobata fish Peter nokuti tafa nenzara. Jesu akati enda unobata fish kuti fish iyo iseve purpose. Fish ichipedza ichibatwa macoins achitorwa. I believe kuti Peter akadzosera fish mumvura nokuti yakanga yaita service yayo. Ndokubva auya akabhadhara tax. Mambo Jesu akapfuurira mberi noushumiri. Ndiri kuedza kuti chii panapa? Tine basa mudikani. Mulockdown munomu tine basa. Most of the people are neglecting the church. We are watching the buildings, the church, dzichidona. We are watching my worship centers achitadza kuchengeteka zvakanaka. Chikonzero tine vamwe vanhu vari kufunga kuti church yakapera. God is going to restore everything in order. Hallelujah. We need to support the church. We need to support the gospel. Kana tarega kuzviita, Mwari vanoshandisa zvavakasika. Mwari vanoshandisa mamiriro ekunze orumbidza. Mwari vanoshandisa makore, vanoshandisa mhepo, vanoshandisa mheni, vanoshandisa zvese zvavakasika, nokuti zvakasikwa naMwari zvinoziva kuti kuna Mwari. Asi munhu akasikwa naJehovha, akapiwa favor, akapiwa domain, ndiye asingazive kuti kuna Mwari. Amadikani, no shokora nhasi. What are you doing for the gospel? What sacrifice are you giving to impact the lives of people in this situation yatiri? Nerera dzichiri kuda Mwari. Nerera dzichiri kuda Mwari. Mapofu vari kuda kuona Mwari. Chirikadzi dzakamirira kuona Mwari.
asi vanoona Mwari chete kuburikidza nesu. Vangani vawanyengeterera munguva ino? How many people are you praying for? Are you helping? Are you encouraging? Musituation yatiri ino. Are you not living your own life? Kana tatadza kushumira, Mwari vanoshumira. Hatina nguva hama yangu yekudadirana, hatina nguva yekupedza nekuita zvisina maturo. Pasi rino idandaro, tese tinopfuura tinoenda kumusha uriko wakagadzirwa naMambo Jesu. But as we are still living here on earth, let's learn from the nature. Let's take this lesson from the fig tree. Let's take this lesson from anything that God has created. Zviri kushumira Mwari. Right now, let me tell you one thing. When COVID started, neniwo ndakambofunga kuti maybe this is the end of age. But let me tell you one thing. When I saw miti ichiita maruva, ndakatanga kuve necourage. Ndikati Mwari, I don't think this is the end of age. Because kana muchiri kupa maruva kumiti, muri kuziva kuti kune zvinodya mafruits zviripo, muri kuziva kuti kune vachabenefita nezvichabuda pamuti. So there is still time. I want you to utilize this time. I want you to use this opportunity to invest muna Mwari, kubatsira umwe munhu, kuonesa umwe munhu, kudzidza kuti kana warega kuzviita, Mwari vane zvavanoshandisa kuti basa ravo riitwe. May the Lord bless his word today in the mighty name of Jesus. I say thank you. Before I leave this podium, may you allow me just to have a short prayer so that God will help to be focused, to know that without us being active in his gospel, we are as good as nothing. We need to work whilst it is day, because darkness is coming soon, when we cannot do anything. So may I take this opportunity to pray. Baba tinokutendai. We thank you, Heavenly Father. We honor you, Jesus Christ. Tadzidza kure zvamakasika Mwari. Tadzidza uvepo hwenyu mumiti, uvepo hwenyu mumatombo, uvepo hwenyu muna zvose zvamakaisa pasi rino zvinoziva kuti kuna Mwari mukuru anorumbidzwa. Baba, chitidzidzisa isu sevanhu kuti tizive kuti hatisi chinhu asi tiri ivhu riri mumaoko emuumbi. Kana tatadza kushumira, kana takushoorai, kune zvinokukudzai. Kana tati isu hatishumire Mwari, kana tati isu takakosha chaizvo, Baba, kune zvichazvininipisa pamberi penyu. Tanamata nekutenda muzita raJesu. Nyika yeZimbabwe Mwari, tibatsirei kuzvininipisa, tibatsirei kuziva kuti hatina kuzvisika. Muzita rinokosha raJesu Kristu tinonamata nekutenda. The world as well, in the mighty name of Jesus, we pray and we admit that we are sinners. So please, Lord, help us in the name of Jesus. Amen. Thank you. May God bless you.